Mambo aripo pamsiwo, iye wafa pamchinjiko, asiano uya zvino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo, Hallelujah, une ari pamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika, Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une ari pamsiwo. Tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi weku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCaston Betera, Assistant Publishing Director ku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ndiye ari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri vaBetera. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda musoro wedu wenyaya yatinawo nhasi unoti Mwari anoregerera mutadzi anobvuma. Mwari vanoregerera mutadzi anobvuma. Regerai vaBetera vatitungamire. Chidzidzo chedu toda kutanga nekuverenga mubhuku raGenesis. Genesis chapter 29 verse 32 kusvika pa35. Genesis 29 verse 32. Rea akava nemimba, akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rinonzi Rubheni, nokuti wakati Jehovha wakaona dambudziko rangu, nokuti zvino murume wangu uchandida. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana akati, Jehovha wakanzwa kuti handidikanwi, naizvozvo akandipavo uyu, akamutumidza zita rinonzi Simeoni. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana akati, zvino nguva ino murume wangu uchandinamatira, nokuti ndamuberekera vanakomana vatatu, naizvozvo zita rake rakanzi Revhi. Akava nemimbazve, akabereka mwanakomana akati, nguva ino ndicharumbidza Jehovha, naizvozvo wakamutumidza zita rinonzi Judha, akaguma kubereka. Paverengwa naPastor ndo panotanga family yaJacob. Jacob anonzi mudzimai wake Leah akamuberekera vana 4. Wekutanga ainzi Reuben, wechipiri ainzi Simeon, wechitatu ainzi Levi, wechi4 ainzi Judah. Akazoita vamwe vana pamusoro peivava. Asi kwanhasi toda kumbotenderera pane ivava vari 4. Tione kuti chii chaiitika mufamily iyoyi. Chidzidzo chedu chiri kuti Mwari anoregerera mutadzi anobvuma. Pavakomana mumwe wacho takamudzidza Pastor Judah. Uya wokunoroora, ndobva aita vakomana 3, Eri naOnani naShera. Wekuzotsotsa muroora achiti mukomana kana akura ndichaita akugare nhaka. Ndobva Judha apedzisira azorara nani? Nemuroora naTamari. Saka pandiri kuda ndepanonogumira nyaya iyi yaJudha naTamari. Takambopadzidza, ndoda kuti muverengere futi vateereri. Arara nemuroora, zvazobatwa pachena muroora aburitsa pachena ndimi muridzi wenhumbu. Ndoda kuti muverenge kuna Genesis 38 verse ya 25 na26. Tinzwe chimiro chakatorwa naJudha aona kukanganisa kwaaiva aita. Genesis 38 verse 25 na 26. Zvino vakati vachiuya naye akatuma shoko kuna baba womurume wake achiti, ndine mimba nomurume une nhumbi idzi. Akati, docherechedzai kuti izvi ndezvani zvinoti chimhete norwonzi netsvimbo. Judha akazviziva,
akati, iye wakarurama ukundeni, nokuti handina kumupa Shera mwanakomana wangu, haana kuzomuzivazve. Panapa tikuona Judha akaita upombwe wakadaro wakaipa zvekuti akahuita nemuroora pakatobuda vana. But pari kunopera nyaya Judha ari kunomentena muroora, dai ari nhasi maintenance pamwe chete nekurera vana vakazvarwa ipapo. Achiita izvozvo hazvina kumukonzera kuti anzwe kuda kuzorara zvakare nemuroora. Haana kuzoswedera kwaari kureva kuti tsika yeupombwe akabva aimira, asi akaramba achitora responsibility yekurera. NdiJudha mwana wechifo waJacob. Toda kumuenzanisa nemumwe mwana pane vataverenga 4 avo. Tomuenzanisa naRubheni. Ndoda kuti muverenge firstborn. Okay. Tinzwewo nhoroondo yake kuti yakamira sei. Verengai kuna Genesis 35 vhesi ya22. Genesis 35 vhesi ya22. Zvino Israeri agere munyika iyo, Rubheni akandovata naBhiriha murongo wababa wake. Israeri akazvinzwa. Rubheni firstborn iri kunzi yakangoitawo chivi chekurara nehama chinoenzana nechaJudha. Pakuti Rubheni akatonorara nemudzimai wani wababa, Judha akarara nemuroora, asi Rubheni akarara nemudzimai wababa. Muchidzidzo chapfuura chiyamufundisi, Bhaibheri rakaisa pachena kuti kurara nehama kakurarana kemhando dzakadayaka kanosemesa Mwari kaisadiwa. Zvekuti kuita kwakaita Rubheni nekwakaita Judha kwese hakugamuchirike pamberi paMwari. Wakatadzira Mwari. But kana macherechedza Bhaibheri, pakatadza Rubheni avata nemudzimai wababa, Bhaibheri riri kuzongonopera richiti Jacob akazviziva. Hapasi kutaurwa zvakaitwa naRubheni kuti arara nemukadzi wababa ane usori hwaakaita here kana kutendeuka hazvipo. Iye ndofunga akangofara kuti kana vazviziva so what. Because Bhaibheri riri kutoti baba vakazviziva, but Rubheni manje hazvina kupinda maari kuti aone urombo paunhu hwaaita kuti hwakaipa. Kwaari akangosiya yakadaro nyaya yacho. Zvabatwa chete zvatopera. In other words, akangonoita mudhiniwe. Ameno makamboridzwa varero. Rekungoti uri kuti zvabatwa so what? Opezwa ngoti ndinwe kutanga here. So what? Zvinyowane here. Muri kunzwa ndo pfungwa yakaitwa naRubheni iyoyo, but chivi chavo chine zera rakangoinzana nechakaitwa naJudha. Saka chiri kusiyanisa vakomana vese vaita upombwe unoinvova kuhama. Rubheni ari kungonosiya zvakadaro, Judha ari kutendeuka obva atsidza tsika yakadaro. Zvakadaro zvekuti panopinda namakore mufundisi, nguva ichifamba kutozosvikira Jacob baba vevakomana ava akufa, chinoratidza kuti tsika yaina kusiyiwa. Ndezvakataurwa nababa ava panhoo dzekufa, vaakukomborera vana vavo. Ndoda kuti muverenge kuna Genesis 49. Verengai kubva pavhesi ya3 kusvika pavhesi ya7. Genesis 49 vhesi 3 kuenda pa7. Rubheni, iwe uri dangwe rangu, simba rangu nokutanga kwesimba rangu, ukuru hwokukudzwa noukuru hwesimba. Unotutuma semvura, haungavi noukuru, nokuti wakakwira kuuvato hwababa wako ukahusvibisa, wakakwira kumubhedha wangu. Simeoni naRevhi vana vamai vamwe, minondo yavo inhumbi dzokurwa nesimba. Mweya wangu rega kupinda pakurangana kwavo, kukudzwa kwangu rega kusanganiswa neungano dzavo. Nokuti pakutsamwa kwavo vakauraya vanhu, nokuda kwavo vakagura marunda emombe. Kutsamwa kwavo ngakutukwe, nokuti kwakanga kuri kukuru, nehasha dzavo nokuti dzakanga dzakaipa. Ndichavaparadzanisa pakati paJakobho nokuvaparadzira pakati paIsraeri. Ndibaba vari kutaura mashoko ekupedzisira, vachitaura kuvana vavo. Saka wekutanga ive Rubheni, ndiye abvanzi Rubheni ka uri simba rangu, ndiwe mwana wangu wokutanga.
asi kutaura chokwadi haufaniri kuramba uri mukuru nekuti wakarara nemudzimai wangu. Saka zvazviri kureva pastor zviri kuratidza kuti kusvikira kubva paitwa nyaya ina Rubeni kusvika baba vakunofa kuratidza kuti hapana shanduko yakaitika pana Rubeni. Ende havana kuyanana vanhu ava panyaya iyi nababa kuti aende kuna baba onoti baba I'm very sorry, haana kudaro, akangosiya yakadaro. Ndo paari kukundwa naJudha. Saka zvazviri kureva mai ndezvekuti ariye first born baba vabva varamba kuti haucharambe uchitungamira. Saka zvazvaireva pataverenga paya Jacob anga inowana 4 Reuben, Simeon, Levi naJudha. Saka akufanira kuita mukuru ndaanoteerera. But vakomana vaiteerera 12 pane pakambobhinywa hanzvadzi yavo yainzi Dina. Ndobva vanoponda vanhu vekushekemu, ndobva vanyepera baba kwakunoponda vanhu vakomana vairapa. Pavakadzoka baba hazvina kuvafadza, vakati vanangu muri mhondi chaidzo, hasha dzenyu dzisingadzoreke hasha rudzii. Hazviiti kuti muite vatungamiriri vane hasha dzakadaro. Ivo panze poti vayanane futi nababa kwakutotaura rafu zvikanzi iye aitirei kudaro nehanzvadzi dzedu, panze pekuti varatidze kuti vaone kuti varwadzisa baba pavari kutsiurwa. Saka vanga vasingatsiurike vakomana. Saka vabva vanzi futi kunyange muri mime maakuteedzera kutaura chokwadi handichada kukuonai muchifambidzana muri 2 munofurirana utsinye. Saka ndudzi dzavo nevese vaizobva kwavari handi ndakuvaparadzanisa. Saka kunobva kwasvika pane wechi4 Judha ndiye wandauda kuti muerenge kuna Wakoronike wekutanga chapter 5 verse ya 1 na 2. Wakoronike wekutanga 5 verse 1 neverse 2. Vana vaRubheni mwana wedango waIsraeri, nokuti ndiye wakanga ari wedangwe, asi zvaakasvibisa nhoo yababa vake, udangwe hwake hwakapiwa vanakomana vaJosefa mwanakomana waIsraeri. Naizvozvo mazita amadzitateguru haaverengwe nokudangwe, nokuti Judha ndiye wakanga ari mukuru pakati pavana vababa vake, mutungamiri akabva kwaari, asi udangwe hwakanga huri kwaJosefa. Muri kuona zvazoita nyaya. Bhaibheri riri kuti kutaura chokwadi udangwe hwaive hwaRubheni. But Mwari akahubvisa utungamiri akahuendesa kuna Judha. Saka iye zvinezvi utungamiri hauchaverengwe tichikaunda Rubheni mukuru nekuti akavata nemukadzi wababa. Imbondudza chii chainyanyokoshera kuita dango? Kuita dangwe ka zvaiti panhaka. Dangwe raiwana zvakawanda kudarika vamwe. Zvakare kana huri umambo hwaienda kudango utungamiri. Zvakare muimba yaJakobho ndo maizonoberekerwa Mesiya. Saka dangwe imomo ndo maifanira kuzobva mauya nedzinza rainosvika kuna Mesiya. Saka chakanga chisiri chinhu chidukwayo. Saka Vakoronike pairi kutaura pa iri kuedza kuburitsa kuti zvese zvamatsanangura izvi zvakashayikwa kuna Rubheni nemhosva yekuvata nemukadzi wababa nekusatendeuka kwaakaita. But sei zvaakuiswa pana Judha akangoitawo semuchivi. Judha mutsauko uri kubuda pavaviri ava chitema chavo chakafanana chekurara nehama. Asi Judha akazotendeuka. Ndo zvasiyanisa vatadzi vaira. Zvakadaro zvobva zvatongodaro. Saka vateereri muri kuona here kuti nyaya idzi dzakafanana dzaJudha naRubheni. But nengari yekuti Rubheni azvitora sei ndo zviri kunodhitemaina kuti future yake yakamira sei. Ndoda kuti muverenge pana Deuteronomy chapter 27 verengai verse 20 to 23. Deuteronomy 27 verse 20 to 23. Ngaatukwe munhu unovata nomukadzi wababa vake, nokuti wafukura nhere yababa vake. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Ngaatukwe munhu unovata nemhuka ipi neipi. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Ngaatukwe munhu unovata nehanzvadzi yake, kana nomwanasikana wababa vake, kana nomwanasikana wamai vake. Zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Ngaatukwe munhu unovata namai vomukadzi wake.
zvino vanhu vose vanofanira kuti amen. Panapa bhaibheri riri kutsanangudza zvatakambodzidza kumashure kuti upombwe huri kutenderera pamapoka ataurwawo. Muchirungu inenge itoti cased be, kureva kuti ngave munhu ari cased mufundisi. Saka muri kuona here kuti chatotanga kutaura ndechekuti ngaatukwe munhu anovata nemukadzi wababa. Ndo zvakaitwa nani? naRubheni. Ende tiri kuona zveshuwa kutukwa kwacho kuchitozozadziswa pakuti abva abvisirwa udango, abva abvisirwa nyaya dzenhaka, nenyaya dzekuti Mesiyasi achaya nemumhuri make dzabva dzabviswa. Saka ndinoda kuramba ndichidzokorora kuvateereri kuti zvivi izvi zvandiri kutaura namufundisi tiri mustudio, zvimwe zvivi zvacho zvakatopera kare maresults acho. Muri kunzwa pari kunzi hanzi sangano rese ngariti amen. Kuroti hazvichinjike. Amen kuroti ngazvigare zvakadaro. Right. Saka bhaibheri rikati ngaatukwe munhu anovata nehanzvadzi yake, ipapo vanhu vese vachati amen. Zviri kureva bhaibheri riri kuti nyaya yemhando yekurara nehanzvadzi yakatoitirwa amen kare. In other words, yakatoita kunge yasiliwa naMwari. Rutongo rwacho rutoripo. Rutongo rwacho ruripo. Ukawanikwa uri kurarama munyaya yakadaro nhasika, uri kurarama nyaya yakapera kare, uri kurarama nyaya ine anza yakatoitwa anza kare, yakatoitirwa amen. Saka chingatoita kuchinjwa nyaya iyi kutendeuka kwako iwewe. Saka zvakaitwa naRubheni akararama munyaya yakaitirwa amen, inyaya yakatopera kare, rutongo rutoripo. Saka iye munhoroondo yake ararama muchivi chakatoitirwa amen kare, haana futi kuda kuzotendeuka. Saka makuona wakoronike yakuti yaiwa iye zvinezvi hatichakaunde utungamiri uchibva kuna Rubheni wakabviswa. Saka muchiona kuti mukurarama kwatinoita tine vanhu vane zvikomborero zviri kubviswa pavari nengari yekuti vararama munyaya dzakapedzwa kare rutongo nebhaibheri. Ararama nyaya idzodzo iye obva asindimara futi oramba kubvuma. Tinoda kutenda vateereri, tida kumbopinda pakunzwa kambo. Asi pfungwa iri kuramba ichisumuka apa ndeyekuti kutadza kunovengwa naMwari, asi mutadzi anobvuma Mwari anomugamuchira. Regai timbonzwa kambo tigoya toenderera pamberi. Jesu anouya nekukasika, kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Jesu anouya nekukasika, kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede. Kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Mweya wa Jesu hausiwe kutya, ndewe rudo kukurira nekuzvidzora. Mweya wa Jesu hausiwe kutya, ndewe rudo kukurira nekuzvidzora. Mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede, mapfupa kwekwebede. Kana tichimunamata mapfupa acharira kwebede. Namatai Mwari wakasika zvose, kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Namatai Mwari wakasika zvose, kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Mapfupa gwigwindiri, mapfupa gwigwindiri, mapfupa gwigwindiri. Kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Kana tichimunamata mapfupa achamuka gwindiri. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari anogashira, anoregerera mutadzi anenge abvuma. Handei pamberi muranda wacho. Patapedzisira kuverenga kuna Deuteronomy 27 vhesi ya 20 to 23 yadzokorora ichipamhidza zvivi zvine chekuita neupombwe zviri kunzi naMwari. Vanoramba vachirarama mazviri vanoramba vari vanhu vakatukwa,
especially kana vasiri kuda kutendeuka. Saka bhaibheri kana riri kutoti ngaatukwe anoti ndiMwari ari kudaro, nyaya iyo haisi yakareruka vateereri. Hatibvei mutsika dzakadaro dzinozotipa kufamba nekupinza mhepo mumusha. Pamwe pacho tinozoshamisika kuti sei zviri kudai mudzinza rekwedu. Zvivi zvatiri kuramba tichitaura namufundisi izvi, dai takumbira simba Mwari atibvisa mazviri, nekuti Mwari haadi. Pandinoda tichienda mufundisi, tiri kuona Mwari ari kutorera Rubheni leadership, omutorera nhaka yainzi double portion inopiwa dangwe. Leadership oikanda kuna Judha. Double portion yopiwa kumhuri yaJosefa, uye wokuramba kurara naPotifa. Vana vake ndo akabva wapiwa mugove muiri weufirstborn, asi utungamiri hwakuna Judha. Saka kana Mwari achitora nyaya idzi zviri serious zvakadaro zvekuti anobvisa zvikomborero pazvanga zviri, oisa pamwe, sei isusu panoitwa zvivi zvemhando iyi atitore atizvione nemaonero aMwari? Nekumwe kutaura ndiri kuti tikaita munhu anga ari mutungamiri saRubheni opinda muchivi chakadai chisina kugadziriswa, kwatiri isu vanhu tinongoona zvakanaka, tinongosiya achiramba achitungamira. Pandiri kuita pfungwa ikai, ndoda kuti muverenge kuna Timoti wekutanga chapter 3 verse 2 kusvika pa7. Munzwe zvinotaura bhaibheri kuti mutungamiri anofana kuva munhu akadii, kureva mutungamiri wekusangana, but zvinozogona kubatanidzira utungamiri hwese. Verengai munzwe 1 Timothy chapter 3 verse ya 2 to 7. Naizvozvo mutariri unofanira kuva munhu usina chaangapomerwa, murume womukadzi umwe chete, akangwara, akachenjera, unomugarira wakafanira, unoitira vaeni rudo, unoziva kudzidzisa, usingadi waini, usingarwi, asi munyoro, usine gakava, usingakare mari, anobata imba yake zvakanaka, une vana vanozviisa pasi, nomugariro wose unokudzwa. Kana munhu asingazivi kubata imba yake, ungachengeta seiko kereke yaMwari? Asava mutendi mutsva kuti arege kuzozvikudza, atongwe sadhiabhorosi. Uyezve unofanira kupupurirwa zvakanaka navari kunze, kuti arege kuzvidzwa nokubatwa mumusungo wadhiabhorosi. Saka kwanzi mutungamiri anofana kuva ari munhu asina chaanopomerwa. Anofana kuva ari murume wemukadzi mumwe chete. Zvikanzi haafane kuva ari anodhakwa, ndozvataura bhaibheri. Zvikanzi chimwe chinhu, anofana kugona kubata imba yake zvakanaka. Asi madziro ari kurehwa imba mumhuri. Ndoperukusaka vanhu vari kunzi vana vane mugariro unokudzwa. Very good. Vana vacho vaite mugariro unokudzwa, iye achibata imba yake zvakanaka. Zvikanzi opupurirwa zvakanaka nevari kupi? Nevari kunze. Vasinganamate vamupupurire zvakanaka, iye achinamata. Zvikanzi munhu kana akadaro manje, aiwa ngaatungamire. But pandinoda kuramba nchidzoka ndepekunzi ane vana vane mugariro wakanaka, achibata imba zvakanaka. Ino pari kureva behavior yevana, but pari kureva futi kutogara kwevana. Saka mubvunzo wangu manje ndiri kuti inini mufundisi, ndimuchatondibatsira ndimi wafundisi. Tine vafundisi nevatungamiri vedzinamato vane vana vasiri kugara zvakanaka nekuda kwababa, kwavari kwacho ikoko. Iye kubata imba yake zvakanaka haasi kuibata zvakanaka, nekuti anenge atori nevamwe vana vaasiri kugara navo vekusaidi. But tinosiya munhu akadaro achiramba angori mutungamiri. Because pfungwa yandiri kuda apa ndeyekuti Mwari akabvisa Rubheni pautungamiri nemhosva idzi. Obva atirayira kuti weduwewo kana makutsvaga mutungamiri ngava akachena pamhosva idzi. But isusu hatisi kupagadzirisa ipapo. Imbondibatsirai mufundisi. Unoona chinoita vanhu ka? Nguva zhinji vanhu havatarise zvinhu sematarisiro anoita Mwari. Alright. Because kutarisa kwaMwari ndiko kwaari kutoreva mushoko. But vanhu panozopinda humwe humunhu munyaya dzekunamata.
like vamwe vanogona kuti kana wazviona kumwe kutya chaiko kunokonzeresa kuti vanhu vangosiya zvakadaro vosiyawo ukazozvitanga dzakutanga kutaurwa nokuti vamwe vanobva vati ndimika makabva kudenga nezuro saka vanhu kana vaakunzarwa manje zvinovanetesa manje pakutsiura nyaya because zviri kuitika anokuona Jacob baba vevakomana 4 ndiye ari kutotanga kutaura kuti iwo Rubheni wakavata nemudzimai wangu aucharambe uri mukuru ndobva taona kuna wakoronike kuti Mwari ari kutaura kuti zveshuwa ndabvisa ukuru kwauri tikuona Jacob ari kuzviita Mwari ari kuzviita but isusu vanhu manje tinobva tadai so iyo yamataura unonzwa vanhu vachiti aiwaka musakanganozva kuti kuchechi chipatara tiri varwere vanorwara zvakasiyana siyana patoripa saka zvinobva zvadyara pfungwa yekuti nyaya idzi Mwari achida kuti dziitwe semaonero ake hadzisi kuitwa manje vanhu havakati kuchechi tiri varwere hanzi mumwe ane flu mumwe ari kutemwa nemusoro iwe ingozva zvawafambira kuti uri murwere iye kana dhokta achirwara haarapere mupeshende yauri ari pajuti anorapaka saka kana tasangana kuchechi tiri vatadzi tese hongu asi chitema chofanira kutsiurwa because shungu dzandinadzo tiri muno mustudio mufundisi ndedzekuti pandaitarisa nyaya yechitema chiri kutenderera paupombo chiri kuratidza kuti chinopinza mhepo musha uye chine kutukwa kwakanyanya kuri pane vanoramba vachirarama machiri saka tambobva kuna naDavid kwese taona mudzimuri chitema ichi chiri kuita kunge chinosiyiwa kumakereke vanhu havadhire nacho sezvavanofanira kuchiita saka ndiri kutya kuti manje Mwari haazere anogona kutozoisa chituko chake musituation yakadaro zvinoita Mwari kana akatitarisa so patinenge takagara mungaa mumhuri munharaunda kana muchechi kana pakaita chitema chiripo vanhu vochiziva vorega kubata chitema sezvachinofanira kuitwa Mwari anoverenga vanhu ivavo vari mumhosvawo nemunhu aita mhosva iva zvekuti pamwe pacho Mwari anozoregera posumuka mweya wechitema unodhila nechitema chaitwa ndosaka makazoona paya Amunoni paakabhinya hanzvadzi David ndiye anga ari mambo ari mutungamiriri zvakare murayiro waiti abhinya nearara nehama anofanira kufa ndozvaifanira kungoita David sezvakaitwa naJudha chakuti ndau yapiswe David aifanira kungoti Amunoni ndau yapondwe nemabwe afe but iye manje akabva aremerwa nekuti anga atadzawo abata mukadzi womunhu saka ndobva angosiya zvakadaro saka Mwari zvaakazoita manje akabvisa simba rekuzvidzora kuna Absalomu ndobva aregera mweya wezvakashata uchikunga muna Absalomu wekuponda saka Absalomu ndobva aponda kuranga Amunoni nechimwe chitema saka kana chitema mukachisiya musingachirange Mwari anobvumira kuti pasumuke chimwe chitema choranga chimwe chitema saka izvozvo vanhu vanofanira kugara zviri clear kuti chakaipa ngachidhiriwe nacho sezvinorayirwa naMwari sezvinotarisirwa naMwari ngatimbosiyai kutungamira kukereke tomboti mumusha kune mumwe anoramba achingonzi ndiye anofana kupa final say vanhu vachishandisa mari yaainayo pakuti pakuenda kunhamu ndiye anenge achitakura vanhu vese nemota yake achidai but unhu hwaari kurarama huri uhu hwatataura hunotukisa naMwari ende pasina chaari kuita kuda kuhugadzirisa ende unoziva imomo musha zvauri kutaura beteraka kune vamwe vakomana kuti anenge ainde musikanzwa anobva abatwa ndiye abhinya mwana wabamuniniki ndiye azodai so ndiye azodai so but vamwe votya manje kuti vakamutsiura haachazopatisipete mumichato nemidzinhamo anobva haapinde munyaya dzacho zviri nanika kuviga munhu makamuputira negumbeze pasina kofini pane kutengerwa kofini muchiputira mune kupurusira chakashata because zvazviri zvinomufundisi muzomboongorora muri vafundisi dzimba zhinji yezvino anoita kunge ane leadership kutungamira asikura pamakore ndaane mari asi kazhinji kacho anenge achirarama hunhu ihwohwo uri right but pasina ari kumbomuti kana kuti chakati mukada kuita noise pari kuitwa zviri kuitwa nyararai musaya mwaari kutaura
but achirarama vanhu tiri kuramba tichisiya munhu aine utungamiri yeti kuna Mwari aita akaona munhu ararama mutsika inotukisai aibvisa zvikomborero izvozvo opa kune vanodhiserva. Unoziva chimwe chinhu chisingazikamwi navanhu ka ndechekuti munhu kana achiita zvakaipa mukamirisana naye kumuti uri wrong maita kuti hasha dzaMwari dziderere pamunhu iyeye. Because mukamirisana naye chaichero mukapuputidzira iye akazozviona kuti ndatadza kudzoka kwaanoita pakutadza kwake kunoderedza hasha dzaMwari. Wakona zvakaitwa naFitness pashitimu uyawo kunobaya uya angatora pfambi munhu anga abva nepfambi yake kumoabika masikati so kwakutofora vakateerana kwakunopinda mutende masikati machena ndozvinoita chitema izvozvo kuti munhu kana musingachitsiure chinozosvika pakuti munhu anosindimara. Saka Phineas akati no zvakadai hazvingaitike kwaIsraeri. Ndobva atora pfumo rake ndongosvikobvarura tende riya ndobva apinda ndobva asvikobaya nepamusana pemuIsraeri richinoboora nepadumbu pepfambi ndobva pfumo raenda muvhu. Mwari akati kuna Moses dai anga asiri Phineas ndandichikupedzai pano. Phineas adzora kutsamwa kwangu. Saka muri kuteere nenyaya iyi Mwari anogona kutotsamwira boka racho rese kana mukasiya chakaipa chichiitika. Because pane pamwe paunoona munyaya dzekunamata idzi kuti mutungamiri abatwa ari muupombo ndo maari kurarama ari. Kazhinji kacho unogona kutozonzwa kunzi vari kuita zvekuimba kumakwaya kumapraise and worship upombwe watangapo. Saka ndenda kuedza kufunga kuti saka nyaya dzacho dzinozoitirwa dare sei iye mukuru atotanga ari apa muenza asiwaka. Saka muri kuteere pakadaro mutungamiri akada kusarudzwa ane hunhu hwakadai anenge achifanira kuti zvisaitike ndiani? Ndosaka zviri kunzi imimi vanenge vachisarudza vacho munofanira kuti haungarambe uchitungamira sangano raMwari. Kana kuti musi waazviita ari mutungamiri momutsiura sezvakaita Nathani. Ipapo bhatsu munodzora hasha dzaMwari pamunhu iyeye uyewo paungano. Kotomboti unhu hahusi kuzikanwa stereki asi huri kuzikanwa nemudzimai nevana panoitwa sei? Zvakangofanana because mudzimai kana mouya kuchechi ndiye anogona kutaura. Obva anzi mutungamiri wedee zvino ndikaston mukadzi wako iwoga anofanira kuti shamwari kana kuti akutsiureiwo neunhu hwako uya wadi kuramba basa iri kwakanyarara kana iwe watadza kuningirika kuti kuramba wega ndakuendawo kuvakuru ndonovaudza kuti haukodzere kutungamira chiKristu ichochoka ndokuti inini ndageza maoko zvindibve handidi kubatanidzirwa pamhosva yako nekuti chokwadi chaicho kana muchidzidza muchienda mberi zvakadzika nyaya iyi munhu akaita chinhu chake mukamurega akadaro Mwari anokubatanidzirawo mumhosva yake munobva manzi ipapo mese naye. Saka mudzimai anenge aifanira kutanga audzwa murume wake ameno chero nzira kuna Mateo 8 ndika kunonzi taurirana nemunhu towakanganisa iwe kana aramba tora umwe moita vairi muchitaura nyaya imwe chete apa parirwa Mwari. Kana aramba mochienda manje kuungano. Kana azoramba kutsiurwa maakungomutora semunhu asinganamati. Saka kumba taurira naye apa pari wrong haungaite mutungamiriwo. Kana aramba ita unodedzawo munhu anoremekedzeka ane chiremererawo moedza kumutaura kuti haungarambe uri mutungamiri. Kana azoramba maakuchiburitsa kuungana kuti aiwa uya akodzera. Toda kutenda vateereri patiri kukurukura nyaya iyi pfungwa yatoda kuti ibatike ndeyekuti zvivi zvemhando iyi nechinongonzi chivi chese chikasatendeukwa pachiri chine zvituko zvinenge zvichichiteera kumashure nematambudziko anogona kukanganisa family yese. Saka kana Mwari aitsamwira vari kurarama muchimiro ichi oita machanges aaita even eutungamiri nezvikomborero zvake kureva kuti isusuwo tikararama mukuraramika chivi ichi toita kunge tisiri kuchiona. Zvazviri kureva Mwari ndezvekuti Mwari achiona boka rese ane kaitiro kaachaita kekuti kutuka kwake kuve paboka rese kana kuchinja mashandiro aangaite zvikomborero zvake. Saka pfungwa inotaurwa naTimoti yataachiverenga ndeyekuti zveshuwa kuri kwekuti tiri kuda kuti utungamiri hufambe mushe pazvinamato zvatiri kuita ngatiitei kuti vatungamiri vave vanhu vanobata imba zvakanaka. Musakanganwe toda kuramba tichidzoka paupombo kureva kuti mutungamiri kana aine mwana kunze nyaya iyo ngaigadziriswe iitwe zvakanaka abate vana vasati vatomboita ngavabva varegera alright yozogadziriswa. Toda kutenda iye zvino ngatimbonzwa kambo ateerere
touya tichienderera mberi nechidzidzo chedu. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu wanowona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera. Ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaizwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi muhurukuro yedu. Mwari anoregerera mutadzi anenge abvuma. Hatirambei tichifamba nenyaya. Mwari achiregerera azvibva zvareva kuti mamwe maresults makwenzi auye. Alright. Kunyangwe tiri kutoti bhaibheri riri kukurudzira kuti tigadzirise nyaya dzedu. Saka pane pamwe vanhu pekuti vanenge vachifunga kuti hazvisisiri necessary kugadzirisa. Okay. Nengari yekuti nyaya iyi yato yekudhara stereki. Saka ndofunga nekufamba kwenguva zvapera. Nekufamba kwenguva sekuti ine expire nekufamba kwenguva. Saka pane muenzaniso wandakaonawo wemurume ainzi Moses mubhaibheri. Ndoda kuti muerenge kuna Numeri 20 vhesi ya 12. Numbers 20 verse 12. Ipapo Jehovha akati kuna Moses naAroni, zvamusina kutenda kwandiri kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri, hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. Verengai Deuteronomy 31 vhesi ya 2. Deuteronomy 31 verse 2. Akati kwavari, ndava namakore ane 120 nhasi, handichagoni kubuda nokupinda. Zvino Jehovha wakati kwandiri, iwe haungayambuki Jorodhani urwu. Deuteronomy 34 vhesi ya 4 na 5. Deuteronomy 34 vhesi ya 4 na 5. Zvino Jehovha akati kwaari, ndiyo nyika yandakapikira Abrahama naIsaka naJakobho ndichiti, ndichaipa vana vako, ndikakuonesa iyo nameso ako, asi haungapindimo. Ipapo Mozisi muranda waJehovha akafirapo panyika yaMoabhi sezvakataurwa naJehovha. Mozisi pane imwe nguva anzitaura nedombo kuti vana vaIsraeri vawane mvura. Akarova netsvimbo. Havana kuteerera. Saka ndopanzi naNumeri Mwari akabva ati maitiro awaitaya hausi kuzonosvika nevanhu ava kuKenani. Saka Mozisi akutotsananguro ega ari kutoti zveshuwa ndakarambidzwa. Kusvika Deuteronomy yatozotiratidza kuti akafa enda haana kupinda munyika yeKenani. But mukazoverenga kuna Judhi pane panotsanangurwa kunzi Mozisi uyu akatozomutswa ari kudenga. But pane chimendi akatombosangana naye yekusapinda muKenani.
mapapata kunyangwa Mwari ari kuedza kupa chidzidzo chipa. Mwari chidzidzo chimwe chaari kuburitsa ndechekuti anogara atiudza kuti izvi musaite. Asi pane kukundikana kunoitika mukurarama. Right. Kana munhu wakundikana anoti iye wadyara kana waita chitema. Chitema chese chadyarwa chinomera, chotumbuka, chobereka michero. Alright. Consequences. Muupenyu huno uhu uchasangana kana muchero wawadyara uchiburitsa vana vanovava uchasangana nekuvaviwa kunyangwe Mwari akuregerera. But ipapapo pandoda kuti tigadzise panyaya tiri kuramba titendera pairi yenyaya dzine chekuita neupombwe nezvakadaro. Moses paakarova dombo pastor akakonzereswa nevanhu vaipopota. Sure. Akatokonzereswawo ndo vakamushatirisa. Hakuna here mamwe macases ekuti tichitaura nyaya idzi kunogona kuva kuine muteerera ari kutotaura kuti muri kungotaura henyu kudaro, ini chakazoita kuti ndidai so mudzimai wangu angaenda kunze uku but kwakuita 4 years asingafoni kana kudii, saka handina kuziva kuti tichiri pamwe chete, saka hamugone kundipa mhosva, saka ndakazoita mumwoyo. Mumwe anogona kutaura kuti pane zvainetsa kumba. Hakusi kwekuti because varume zvavanoita unonzwa kuti varume vari mustudio havadzise nyaya idzi vari kumuteerera anenge aita unonzwa chiti hakuna murume ane pfungwa 5 chaidzo anongokaruka angoti ndauda kubuda mumba. Pane zvine zvichinetsa. Hakuna vanobva taura mazwi akadzikira kuti pane zvine zvichinetsa. Hakuna murume akakwana anongokaruka angobuda achidaro. Pane zviri kunetsa. Varume vari mustudio ngavataure cause, vasangotaura kuti hei wazobuda pane zviri kune. Saka pandaita sanyaya ika ndiri kutoona Moses akatokonzereswawo. Pane zvakamuitisa hasha but Mwari ari kuita kunge ari kuramba achipa murango. Ndaona muda zvinoitika ndezvekudawo betera ndezvekuti ishuwa kune vamwe vanhu vanokonzeresa. Ndosaka Jesu akati vanokonzeresa vamwe kutadza zvaive nani vasungirirwe goyo vaparadzwe. Zvisingareve kuti akonzereswa kutadza uyu anobva hanze hausisina mhosva. Aiwa. Chero wakonzereswa asi chitema bedzi. Saka munenge maane mhosva muri vairi, akukonzeresa newe wacho. Saka zvekuti here munhu haagone kuti toti dare riri kuitwa rechechi vari kubvunzwa kunzi baba tiri kunzwa kuti munenge mune mumwe munhu wamaakufambidzana naye. Vobva vati ndiani akakuudzai? Mobva mati nyaya yakasvika kwatiri nemudzimai wenyu achiti akambotaura nemi. Vobva vati mudedzei ogara. Yobva yataurwa nemo. Baba ava havagone here. Vobva vati usangoudze vanhu kuti ndine munhu wandakufambidzana naye, udza maelders chokwadi kuti sei ndakabuda. Vanenge vaine point ipapo ndo pandiri kuda point vanenge vainayo pakuona kwevanhu. Handito wazvona. Asi zvisingabisi mhosva yavo ndo zvinoda kuti zvinzwisiswe kuti Mozisi akakonzereswa nevanhu kurova dombo asi hazvina kubvisa mhosva yake. Zvekuti dai asina kuzonotendeuka kuti Mwari ndiregererei angadai kana kudenga kwacho aisatoenda futi. Ndoda kutenda ndahandichifunga kuti pamwe maonero angu anosiyana nenyu. Matsanangura ndopfungwa iri muchidzidzo chedu ateereri kuti panogona kuva kuine nyaya dzakakonzera zvimiro zvaakwamuri ikoko but zvakakonzera zvichizozvidairira zvega, iwewo unoramba uine mhosva pamberi paMwari. Zvikuru sei kana zvakakonzera chivi chatiri kutaura chine chekuita neupombwe, vana vaakusaidhi nezvakadaro zvinokonzera zvakawandisa vateereri. Asi Mwari anoda kuti nyaya idzodzo dzigadzirwe dzine mafurutsu adzo nekuti imbeu yaitodyarwa pawaizviita. Pane mumwe murume akakonzereswa. Verengai kuna Genesis 16 vhesi ya 1 to 3 mobva mazoverenga vhesi ya 15. Genesis 16 vhesi 1 to 3. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahama akanga asingamuberekere vana. Iye akanga ano murandakadzi muIjipita wainzi Hagari. Sarai akati kuna Abhurahama, tarira, Jehovha wakandikonesa kubereka. Pinda hako kumurandakadzi wangu, zvimwe ndingawana vana naye. Abhurahama akateerera shoko raSarai. Zvino Sarai mukadzi waAbhurahama akatora Hagari muIjipita murandakadzi wake. Abhurahama zvino akanga ana makore ane 10 panyika yeKenani.
akamupa Abrahama murume wake kuti ave mukadzi wake. Verengai verse 15 Verse ya 15. Genesis 16. Hagari akaberekera Abrahama mwanakomana. Abrahama akatumidza mwanakomana wake waakaberekerwa naHagari zita rinonzi Ishmaeri. Right. Panapa tiri kuona Abrahama achitora uyo anga ari mushandi waSara. But maverengero amaita iri kuratidza kuti chakaita kuti Abrahama atore Hagari akakurudzirwa kudaro naSara. Chichaitika? Zvaiita ndezvekuti munyika yavakanogara iyi vanhu vaiti kana vahosi vakashaya mwana vakashaya mbereko vaigona kuti muranda anotorwa, aisatorwa semunhu bamuranda, aingotorwa aiverengwa pamwe chete nepfuma. Alright. Saka aigona kutorwa onzi aite mwana nemurume wavahosi. Asi vana ava vaisava vemuranda. Vanoramba vari vahosi. Chero vakazoburana muranda aitodzinga utoenda asina mwana, vana vainzi ndevavahosi. Asi ndo paitoridzirwa tsika dzedze kuti tete kwavakanororwa vakasaita mwana vanonotora mwana wehanzvadzi. Handiti mazvona. Orara nabamukuru. Kutoita vana. Alright. Saka ndo zvaitika. Ndo zvakaitika apa. But Bible riri kuita kunge zvinonzi asi Abrahama anga ine pfungwa idzi. Akatokonzerwa. Dzakaunzwa naSara. Akatokonzerwa. Right. Saka ndoda kuti vateereri muchinzwa Mwari nyaya ipa yakazonetsa kumberi kuti Mwari anoti kudii pana Genesis 21 vhesi ya 8 to 12. Genesis 21 verse 8 kuenda pana 12. Mwanakomana akazokura akarumurwa. Abrahama akaita mutambo mukuru nomusi wokurumurwa kwaIsaka. Zvino Sara akaona mwanakomana waHagari muIjipita waakaberekera Abrahama achiseka. Saka wakati kuna Abrahama, dzinga mubatiri uyu nomwanakomana wake, nokuti mwanakomana womubatiri uyu haangadyi nhaka pamwe chete nomwanakomana wangu Isaka. Shoko iroro rakanga rakaipa kwazvo kuna Abrahama nokuda kwomwanakomana wake. Ipapo Mwari akati kuna Abrahama, ngazvirega hazvo kuva zvakaipa kwauri nokuda kwomukomana nokomubatiri wako. Uteerere Sara pazvinhu zvose zvaanotaura kwauri, nokuti rudzi rwako ruchatumidzwa nezita raIsaka. NdiMwari akupindura panyaya iyi. Hanzi yakatosvika pakuzorwadza Abrahama. Kusvika Mwari atozona teerera zvototaurwa naSara. Right. Nyaya iyoyo ndokuti ifambe zvakanaka. Zviri fair here apa? Kubuda kwakaita Abrahama achienda kuna Haga zvaisava muzano raMwari. Alright. Because Mwari anga avimbisa kuti ndichakupa uchaita baba werudzi rukuru, asi rwaiuya nekuna Sara. Vabata. Saka iye Abrahama akateerera Sara achiitiswa zvakashata. Alright. But kuzvikorekta futi kunongorwadza. Akuenda kuna Mwari, Mwari oti zvanga zvagara ari madhiri enyama akaita handisiri mukati maweni. Handimo munyaya. Alright. Itoita macorrection. Ita macorrection. Saka macorrection anorwadza kazhinji kacho. Alright. Saka vateereri toda kutokukurudzirai muzuva ranhasi handei tinoita macorrections kunyangwe achirwadza. Handei tinoita macorrections. Ukasaita macorrections chii chinoitika uri kuchikoro? Isusu maticha edu ainyora kuti simi. Nepeni yeredhi yaiti simi. Kana achidzi uzondiona anenge asingarewi kuti ungomuona achipinda padhoo. Aiwa. Amashuku ekutaura kuti hakune nyaya iri. Alright, saka waifanira uzonoona. Ko ukatanga kunyora weki yemusi iwoyo iwo hanzi simi. Usina kuita macorrection. Bhuku rotenda rane weki yemusi iwoyo pakanzi simi pari padenga watonyora imwe pasi. Ameno maticha ariko mazuva ano. Saka zvazviri kureva ndakunzwa iyi. Mwari panyaya dzinodaitwa macorrection usamirire kuti azoti simi. Hatiitei macorrections kunyange zvichirwadza. Hatiregei kutanga new work papeji nyowani. Iwo macorrections asina kuitwa. Ende macorrections kuitwa kwawo anorwadza. Akasaitwa iwayo ende nevese vari kuona kuti apa hapanoitwa macorrections zvinoparira boka rese kana kuti mhuri yese. Verengai kuna Joshua 7 vhesi ya 24 na 25. Joshua 7 vhesi 24 na 25. Ipapo Joshua navaIsraeri vose vakanga vanaye vakatora Akani mwanakomana waZera nesirivheri nenguo nembongoro dzake namakwai ake netende rake nezvose zvaakanga anazvo vakakwira navo kumupata weAkori. Zvino Joshua akati, wakatipinzireiko padambudziko? Jehovha uchakupinza padambudziko nhasi. Ipapo vaIsraeri vose vakamutaka namabwe vakavapisa nomoto nokuvataka namabwe.
Akani akaita chinhu chakaipa chakazokonzera kuti mhuri yese iparadzwe. Mhuri yakaparadzirwei? Vaizviziva zvakanga zvaitwa nababa. But mujenya payairamba ichiswedera kumhuri yaAkani vairamba vakanyarara. Saka ipapo ndoda kuti mubva maverenga Vakorinde wokutanga chapter 5 verse ya 1 na 2. Mubva maverenga verse ya 5 kusvika pa6. Vakorinde wokutanga 5 verse 1 neverse 2. Vanhu vose vanoti upombwe huripo pakati penyu, upombwe hwakadaro husingazikamwi kunyange pakati pavahedheni, hwokuti mumwe unogara nomukadzi wababa wake. Munozvikudza, hazvizaiva nani here kana makachema kuti uyo wakabate basa iri abviswe pakati penyu? Kuti munhu wakadai aiswe kuna Satani, nyama iparadzwe, kuti mweya uponeswe pazuva rashe. Kuzvirumbidza kwenyu hakuna kunaka. Ko, hamuzivi kuti mbiriso shoma inovirisa bundu rose here? Hanzi pacheche paKorinde pepaita dambudziko iroro futi mufundisi. Rekuti vari kutonzwa vari kure, vari kutonzwa kuti pachechi paya pakazara upombwe. But vepachechi pacho vachitozvirumbidza vasingagadzirisi. Mukutaura kwanhasi vangadai vari vanhu vanogona kutoti vada kumunyepera, vada kumunyepera mufundisi wedu, vada kumufrema, vada kumunyepera. Zvikana Pauro imi nyaya yamuri kusiya iyoyo hamuzive here kuti mbiriso shoma inovirisa bundu rese? Kutiwo kureva kuti kana mukasiya munhu achiita chakashata, hachigumire paari. Chitema chine nzira yekupasa, yekutandavara, yekupararira, chichienda kune vamwe. Kune muchirungu anoti zvino influenza vamwe kuzoitawo zvakashata. Saka ndo zviri kutaurwa panapa kuti mukasiya chitema chiripo chinopedzisira vamwe vakoraptwawo futi. Saka zvinodiwa kugadzirisa kudhira nechitema ichi. Ende Pauro ari kuti zvaive nani mutoita dare racho, kungave kuchechi kana kupi, nyaya yemunhu yotaurwa ombobviswa pakati pevatendi. Hazvina kunzi kubviswa chete, zvanzi muisei kuna Satani. Anenge mashoko akaoma. But yazoti hanzi kuti abatsirwe, kuti anonorwadziwa panyama. Nemamwe manzwi mutorise muhedheni, muramwei kuti iweweka hausisiri nhengo pamwe chete nesu. Hatichakutori sehama pakutenda. Zvino vamwe vanobva vaona sekunge maita utsinye kana madaro. Hausi utsinye aiwa, asi ndonzira yekuti munoziva kuti munhu panobuda nyaya yake ataurwa kunzi betera akaita chakati kana kuti rwodzi akaita chakati, yobva yataurwa, chechi yogara pasi yobva yati munhu aita zvakadai, so haungarambe uri mufundisi, haungarambe uri elder kana zvadaro. Pane kunyadziswa kunouya pamunhu. Nekunyara ikokoka kunobatsira munhu kuenda kunoti Mwari ndiregererei ndakatadza. Takanyanya kutarisana nekubviswa kwakaita utungamiri kuna Rubeni. That's right. Saka pane kutaura kwakadai pastor kwekuti munhu anoti oti imi vakuru venyu vanenge vari kurarama muupombwe, muri kuzvifambisa sei pakunamata paya? Munobva ati I don't judge. Bible rakati don't judge. I don't judge. Inini ndinongoblesswa nemharidzo dzavo zvekuti munhu anozodizvo I don't judge. Remember kuti Bible rinoti usaone chitanda chiri memumwe uchitadza kuona chiri mako. Panoitwa sei pazvo? Because nyaya dzemhando yekuda kuti dzinzi tiringindi inobva yanzi don't judge. Hakuna asina chitema. Panoitwa iro Bible rapa riri kubuda pachena kuti wedweka nyaya idzi hadzidi kuramba dzichidaro, dzinokanganisa pese. Right. Kutongaka zvinhu zvisati zvabuda pachena. But zvabuda pachena Mwari akutotidhirai nazvo. Handiti kana saa zvabuda pachena. Ini ndo zvandandiri kufunga ini. But pese panoda kukurukirika nyaya yakadai pavatendi kana madzikereke inobva yanzi don't judge. But uchinyatsona kuti wakomana upombwe uri kuramba uchingotaurwa nenharaunda yese, muri kusiyirei zvichidaro? Ko kana kuri kudzimhuri panoitwa sei? Ngatipedzei tiri kudzimba mvura. Kana muri kumamisha wakoka unoziva kuti kune mamwe madziteto ekutoti mukomana anenge achiita tunhu twake anotombotakura vana vaarita negirlfriend achiuya kuzombovasiya kwatete voswerako ozovatora, mukadzi ari kumba haazviziye. Zvinhu zvakadaro imi madzitete gadzirisai. Munofanira kutaura kuti nobody tinoziva mukadzi wako 1 unzenza kwete mumusha medu. Ko kana vachitombobhadharira mwana wako chikoro, chero vabhadhara fizi zviri nani ugare nemari yako yefizi, Mwari anondipa neimwe nzira, because iwe kuti uzondipa wakapiwa naMwari ndo zvinofanira kupinda mupfungwa dzevanhu. Because ana bhudhi vese vanetsika iyo zvavanoita vanenge vachiti holiday kakwanonzwa
itai munasha auye kuhoride. Saka pachinobva kuhoride chinoenda chatengerwa uniform dzese. Saka yeka nazo pfuura nekwaine girlfriend anoti vanzvadzi ndiri kumhanya buruka anoburuswa moto ombosara patete. Unotozoona panozofa munhu imanje wozoona chimwana chiya chaweka ndipo unotoona kuti chiri kutouchira tete kuratidza kuti vanozivana kare. Ende pamwe pacho panobva patotanga hondo pamariro ipapo. Saka imi tete pamberi paMwari mune mhosva nehanzvadzi yenyu yeupombwe hwaitwa nehanzvadzi yenyu. Mwari anokuverengai muri pamwe chete. Ndosaka Joshua akazoendeswa kumupata uyu Akani akaendeswa kumupata uyu Akori nemhuri yese. Saka ngatidhize zvinhu zvakadaro. Saka Mwari nyaya yechivi cheupombwe chikaramba chichitwa chisiri kutendeuka anochitsamwira. Akabvisa utungamiri pana Rubheni, akabvisa udangwe pana Rubheni, akazvipa kuna Judha aivaitawo chivi ichocho. Asi Judha aiva atendeuka, apfidza chivi chakadaro, akapiwa utungamiri. Ndo zvazviri muutungamiri hwedzimhuri nekumakereke. Chivi chemhando ichi chikaradzwa chabuda pachena asi hachisi kutendeuka. Timoti yabva yatigadzirisai sesangano. Even kudzimhuri nyaya idzodzo ngadzigadziriswe. Dzikasagadziriswa muri kuparira mhuri yese. Dai Mwari akukomborai vateereri, vapei nhare vateereri vedu vanogona kuva vaine mibvunzo panyaya dzemhando. 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga